advice yandingape vamwe vana mai madzimai pakurera vana, I think chikuru kuza kuti vana vanosiyana. Vana vanosiyana. Haungave treated the same. Uyu unolena kuti uyu anoda kubatwa so, uyu anoda kubatwa so, kuti varere vaite reach their full potential. Like, how are you going to eat your porridge? It's too hot. Okay, but you need to eat so you can grow big and strong like Sekuru, your Sekuru ways. You need to eat your porridge and finish all of it so you grow big and strong, okay, Mzukuru? And when you're finished, I'll give you some grapes, okay? Give you some grapes. We can eat together. Okay, Mzukuru? Nailo iko obachiri kudya. Kose asata pesa kudya nana sitoda kuenda kuchechi kurumidze obise usiri kudya. Aiwa zvanyanya pisa kuti zvaita sei iti kam Muzukuru tiende kuchechi idya chikafu chechiri kupisa mudumbu munyatsonzwa kuti mapinda chikafu ukaregera kudya chete ndinovashedza vaivai ndivashedze vaivai usachema kuti ngoko ndinovashedza ndivashedze vaivai ukaregera chikama chamakurumidza zvinhu zvichiri kupisa unyatsodya mudumbu munyatsoti wada urutsa ukangorutsa chete ndivashedza madhodha beni.